because ndakarekodha ma-instruments akati one day andaridza namudara ndimbira gitare even ma-backing vocals. Mamvemve ndo wakaridza? Mamvemve ndakaridza mbira. Mutaura nyaya yeku-UK, most musicians vanoenda ku-UK havapfuurire mberi nemagitari. Ukatora mashifts acho ukaenda unodzoka wakaneta uda kusorora, vamwe vanozoda kushanda uchidai mabasa akawanda wanda. Saka iyo nyaya yemashift, mabills, kunyaya mabills but hakuna unogona kufungwafa. Pawakaenda kwamukanya song yakamboda kunetsa pagitari wangati yakambotiremera pagitari ndii? I think ichamutenguri. Typically, we focus all our attention on the band leader or lead vocalist, while ignoring the rest. Mono Mukundu is hosting a program called Artist to Artist Monocast, in which he sits down with a band member, session musician, or producer and discusses their lives, triumphs, and challenges. So the program is artist to artist and but now it's guitarist to guitarist. Do you want to make guitar? Yeah. Yeah. Indototanga kuziva wakwamukanya ndichizona ziva naye masango kuti une mfesango anonzi before mukanya wangomboridza nemagroups ake. Before mukanya ndakamboridza Zimba Remabwe. Pana Linus Magaya. Togara tese kuEngland. Takatangira tese kuHighfields. Ivo vakabva kukadoma vachiuya kuHarare. Ndopa takazosangana kuHarare ikoko. Asi ini ndakakurira background yangu yemusic. Ana sekuru vangu vairidza magitara. Anduve group rainzi Vadzimba. So imbodzokera back from pawatanga kudzidzira gitari chapo kuti wangoni makore mangani, was one thing I know is wapinda music industry ikamfana. Ndikamfana. Ndakatongotanga kuti zvaitika ndezvoti pamba pairidzwa. Saka ana sekuru paipa vanenge vachimboita mapractice avo ndichiona. Is Vadzimba. Ndichiona vaiuya vachiita maband practicing avo nemacoustic guitars. So pamwe pacho panenge vapedza pambosiyiwa magitari bye. Indotora tombodai because music kudhara munongoziva kuti zvinhu kuti utonge uchinziva kuita zvemusic unenge uchinzi enda kuchikoro. Zvinzi enda kuchikoro ndezvechirombe uzodai. Saka nguva idzodzo ndo pandaiti ndikaona mukana wekutora gitare kana kuti ari marimba ndo ndakatanga nawo zvangu kunyanya. Kuchikoro ukandokumba? Kumba. Mamwe nemarimba vari kumba? Because band iro sekuru wangu pane ainzi Tragedy kubva airidza marimba. Ndairidza marimba ikoko. Pakazouya anonzi Wedzerai zvirevo variko vachiri kostiwa akazoita inonzi Batanai marimba kuUK iko. Saka ndo vairidza marimba. Saka vaiuya nemarimba iwo, marimba anga aripo padeni. Magitari anga aripo. Ndaiti ndikazongoonawo kamukana kangu kekuti nditori any instrument yandatora. Ngoma ndoridza, I think ndakatanga nengoma. Sekuru vangu vairidza ngoma, ndaivaona vachiridza. Iwe Vadzimba ivavo? Aiwa, vamwe sekuru baba vamai vangu vairidza ngoma. Vaizomboti kumba kwedu kwaitwa mabira nezvimwe. Saka ndokwandakaona zvimwe zvakawanda. Mbira dzairidzwa ikoko, kune vanhu vaiuya vachizonzi vari kuzoridzawo kumabira ikoko. Asi ngoma ndo ndakatanga nayo because ndakaona sekuru vangu vachiridza ngoma. Ndikabva ndadzidza ngoma iyayi. From ngoma ndakaenda kumarimba. Ndipo ndakazotanga kuita zvemarimba. Ungone makore mangani pamarimba? Ndikangoti ndakatanga like ngati zvekuma 7-8 ikoko. So watanga early. 7-8 ikoko ndandakuridza. So patanga ngoma popaya marimba. Then after marimba? After marimba then ndakamboridza keyboards. Ndakamboridza neMakeni Mwanza.
Okay, nimanzo kambuzuma Midnight Magic. Shiridza keyboards paita macovers. Enda ndambozoridza futi inzi Kenny Akwaba. Aita mani ku Haifridzu. Aita airidza mutuma pubs. Achiridza ma copyrights. Jazz. So airidza masada pane bhaura inzi Lingra. Then wakaita inzi Alabama or something. Yeah. Saka ndaizoenda ikoko ndokanojema nawo pama-keyboards papo. Then after that ndakaenda kuBulawayo. Mufesa ainzi John Nguruwe aita zvepromotion. John Nguruwe? Angari lawyer so? Yeah, I think angari dreadlocks so yeah. Ndakatanga kuenda ikoko naInos Wengara neZimbabwe. Bulawayo ikoko ndokwandakazosangana naMukanya ikoko. Ndichitoridza nekagroup kandanga nako kainzi Dzindere Musha Katata Tanga ikoko. Maiite genre ipi? Mbira nemarimba. Taita mbira nemarimba. Saka ipapo ndandakuridza mbira tine mumwe mukomana airidza marimba. I think so watanga pangoma then bopaya marimba. After marimba waya kumbira. Yeah. Sagitara harisi kutanga. Harisi kutanga. Sagitara kazoya papi and how? Gitara kazoya pamberi apo after ndamboita zvinizvo because kumba ranga ririko saka ndaimbotora acoustic rere kana kulesi ndombono practice mubedroom ambuya ndomboda because ndaifana kuzvita ndakawanda ukaonekwa ukaonekwa ipo paine magitaro airambidzwa kuti zvechinzi kaita izvi mabhuku zvekuchikoro saka aikurambidza ndeni vanasekuru vacho vairidza vachivawo futi because vanhu pachingonzi vanhu vese varinga vanga uri pamba anasekuru zvacho zvingonziya ungabate chi plus mudziyo kakuwadza tikutaridza kuti munhu wingo gitari ringowanikwa pamba gitari rairema saka uzoonekwa ukabata ende havasi kuziva kuti iwo une zvauri kuziya here kana kuti hauna zvauri kuziya saka kutoribata anenge atongori ma1 either kuti ndiwo anasekuru vacho kana kuti waonekwawo nemumwe munhu anenge achida kuti siya gitara rasekuru. Pausitanga unatsoridza track yawo yauchonatsoziva pagitari kuti yauzitanga kuti ndakuridza ndeipi? Zvandakaita ndezvekuti pandairidza mbira ipo paipai ndakwamukanya ndaenda kwamukanya manje ndabva kuBulawayo ikwekwai ndaitanga kunopractice gitari ndiri kumba ndaipractice inonzi chiko iyi Pfumvu paReserve dzamukanya. Saka takanongofanana because ndakadzidzira nedzamukanya futi. Okay. Yeah. Saka ndaipractice idzodzo Pfumvu paReserve. Program yese yataiita kwamukanya. So waipractice program yekubasa? Uchipractice guitar? Okay. As well as ndiri pambira. Because pambira ndo pandanga ndiri kwamukanya. Ndakamboenda pakeyboards. Pane pakabva Richard Matimba. Akuenda kwaMutukudzi. Ipapo. Ini ndo panaenda ndichinoridza keyboards. I think ndo muna 98 machemo. Ndichinoridza keyboards. So kujoina band wajoina uri pakeyboard uri pambira? Ndakajoina ndiri pakeyboard. So namukanya makasangana sei tombodzokera ku? Isusu taienda kunosapota Mukanya. Muri opening act? Opening act, yeah. Tabva taenda negroup randandinaro racho rainzi Dzindere Musha iro. Saka chatine 1 soprano remarimba ne2 mbira nengoma, I think nengoma ya Osho nevasikana 2 vaitanga. Saka ipapo ndo tikarowa first tikanoita opening yedu vachinzwa. Bosa Mukanya angatori pachitona vangu varipo Okay, bosa maband maartist makuru kaadi kuona maopening acts. Aiwa. Ndo chimwe chandinoona chinosiyana between maartist akudhara neAmazon. Bozi wakudhara even vana tukuesa waiti kana muchimuopenera aitomirawo aingotsvaga pekumirawo pari bowl. Ndopa wakandiona ipapo. Zvikanzika mufana kembira ndipo ndaingonzika mufana kuya. Ungode mapero mangani? Ndiri chiko. Usiri teenager? Ndandiri teenager.
Andori teenager zvangu. Patongoti munozama upenyu life inenge ichingokupushirawo nezvimwe zvinhu. Kunze pamwe ndingadai ndakatoita mbavha maybe. Nekurarama kwacho kwaunenge uchiita sei? Uchiitawo environment nezvinhu zvese. Ikoko kushow kupatakaridza uye John Nguluveve manje yanga adedza because anti ndiaidedza maband Bulawayo. Tairidza pa live city paipai. John yakazoudza mukanya achita mukanya. Uyu mfana anoridza futi kana keyboards. Sezowanza matimba abva ningena mfana time yacho kwakusina keyboardist. Anzi mfana anoridza futi keyboards. Skanzi namukanya ngaite ngauye kuHarare musi weMonday. Kuzi baita practice kwamushandira pamwe. Kwamushandira pamwe kwacho ndokumaraini kwedu ndokwandakakurira ndokwandakazvarirwa. Enda ndiri kwaIfiridzi. Ndakazvarirwa kuFiyo. Saka kuFiyo pakati tienda it was easy for me because it's a walking distance kuchingobva pamba. Ndakananga kumarehearsals. Ndava ndatobva ndikakwira kwakuchine matrain. Matrain anga achiri kufamba time yacho iyo. Ndikatokwira train kubva Bulawayo ndichiuya kuno. So group rakabva raparara Rongwe na vakasara. Atinoti vakasara vachipusha. Vakasara vachipusha vachiita zvavaita oni side ikoko but nyaya yanga iripo ndekuti ini ndaiti ndikakwanisa kuita zvandaita ndinokwanisa futi kuita sei kumbobata nawo. Mana zvinokurovesa nehanhu here kuti kuridza nesuch a big actor pauchiri teenage? Zvaito inini zvakatongonishamisa zvangu futi kuti zvinotoshamisa because mukanya time iyoyo ndara pamamusicians akawanda akabuda muno muZimbabwe. Mukanya munhu anga atori mbiri yekuti airema. I think ndingati angai nanhasi. Munhu munhu mukuru pamusic because he loves his music and zvinhu zvese zvinotofanira kutofamba nenzira yekuti muri kupractice. Zvinhu zvikubatanidzwa toto ibasa. Andimoona. Mapractice atinoita taita zvekutoenda kana tisina mashows tikuenda kupractice. Okay. Mune muchitanga nguva svika nguva? Tichitanga zvekuma 12 ikoko kana 10 sometimes zvinonzi tikasangana because munombosangana munombotanga kutaura but kuzonyatsotanga kuti takupractice izvo zvekuma 12 zvakaenda mberi tinopedza maybe kuma 5 ikoko practice. Saka pairi yeswa. That's why maiona kuti music sometimes people they think kuti parikuitwa inonzi vanhu vari kuitiridza CD kana kuti kudidi because unenge uchiridza exactly zviri pa record chaizvo. Because you know kuti back in the day kunana Grama kana Shade Studio yacho mamusingaenda unorecorda musina kupractice. Maitotanga maita audition because time iyo tasati takushandisa makombiyuta aya kushandiswa zvinezvi. Kwaishandiswa tapes zvazvo. Analog. Zvekuti munongoenda motongori booth ungoridza zvauri kuridza. Fana kutobata kutoclaima everything. Une masongs awazomborecorda pakeyboard yakando wazotanga kurecorda pamberi? Pakeyboards mutoni because ndakarecorda mainstruments akati one day andairidza namudhara ndetimbira gitare even my backing vocals. So the first recording yakwanga richi? First recording? After Green. Asi mamvemve ndo wakaridza? Mamvemve ndakaridza mbira. Yanga mbira ngani? 3. Okay, so you wairidza ndaingoridza this line throughout. And vamwe vakomana 2 Basil na Makombe I think that is 4 because pana chaka ipa mimberi. Chaka ndimo munhu akagara manje kwa long achiri kweri I mean band ramukani ari ku America. Okay. Black X. What Black X ariko
But ndingiri kuadjust kupinda big band uri mufana hazvina kukonzera here like age difference friction nemadhara. How was it? Plus nepolitics at that age unenge wakugona kumanage politics dzemubhendi here. Inini ndaingogara ndakanyarara zvamusingatauri. Okay. Upane pauitika politics chichiongoramba wango. Ndakangonyarara zvangu because I was always quiet ndichikura. Unaona. Saka ya pane kwamukanya kwaigara kuchiya vanhu. Basa pako uri kuita panogona kuuya vanhu pazuva chapo panogona kuuya 3-4 vanhu. Ai, vachiswa zvakabasa. Vari kuda zvauri kuita izvozvo. Saka ndaimboitidzwa futi nonzichi yekunzi chimboridzana uyu ndonzwikwa because inini handina background yekumusha yekugara kumusha. Saka kuridza kwangu mbira pane vamwe vaizoti mufana ndo muHarare uyu mbira bhesi yembira chichi anozvazira kupi anombo. Saka kuya dzimwe timu dzinenge dzauya. Samini kuti maridziro emunhu akurira muHarare nemaridziro ekumusha pane patone difference. Yeah, because I think zvezvangoenderana nebackground neenvironment yawakakurira. Kumba kwenyu kunoitwa zvione atini like zvandambotaura before kuti kwaiitwa mbira kwaitwa pandaiona vanhu vachiridza ndakazodzidzawo nekusangana kwandakaita nevamwe vakomana vandakasangana navo ndambotaura vayo zuva remabwa ndo kudzidza kwandakaita sei. Saka paizouya vanhu vakawanda vandaizomboitiswa kunzi ndiridze navo uchivaita maaudition here. Aiwa zvemacompetition kuti vanzi kuti inini ndicharidza uyu acharidza sei uyu anoridza sei kuti vaone kuti ndinofanira kunge ndiripo here kana kuti poita munhu pambira pacho. But zvaizonetsa ndezvekuti aidha vanenge vauya vacho ivavo vachinzi vanoridza stereki vanonhingina dzekumusha whatever nziyo dzenhikirinitsi dzembira idzi. Chaitika ndechoti mukanya anoda kuti mbira dzacho dzirire futi pamodern music. Andimaona. Iye anoti pamodern music ipapo mbira is an instrument inofanira kupinda. Ipapo ndo panozorasika vamwe vanhu kuti vachikwanisa kuti vachiadjust kuridza nemagitari manje. Because ivo vanenge vachida kuridza zviya zvekuita kunge ukaridza let's say kuti so but manje kana takuita kumagitari kuya sometimes I don't have to play all these makeys amaona unenge wafanira kubvisa magitari akwani ndakuita kana few notes sometimes ndogona kana kuridza 3 notes ndichingodzipfekera pamwe pandodzipfekera kusiya space yemagitari. Saka vamwe ndo pavaizokundikana ikoko ndo pavaizotadza kuziva vanenge ideology yavo ndeyekuti unofanira kuridza makeys kana ukaridza bangiso kuridza uchiridza makeys akawanda uchisanganisira. But kumagitari manje makuita dzimwe music dziri unongotsvaga maybe 2 notes or 3 notes. Like wakaita pana mamvivera yoramba yakaita sei yakadaro ichitongofaya. Vamwe ava vanoitawo zvavari kuitawo ridza rhythm vachiridza bass whatever zvakaenda zvakadaro. I will go back kuti ndiri pakeyboards paipai andizochati matimba anga abva aenda kwatuku kwamutudzi kwatuku kwakuina ainzi Philip. Philip iye ini ndakabuda gwirikwiti maona. Saka pandakabuda gwirikwiti paipai manje ndikagaya kuti namudhara wakaona kuti inini ndine gwirikwiti achambonditi yanga enda kudheni. Achandiyanga enda kudheni. Saka ndaenda kuMbare uko ndanotenga chijampa changu chandakatenga chachine chiwood. Saka ndangogara ndichingouya kupractice nechi ndakapfeka ichocho kuti vasaone but kune vakomana vanoona kakuiko kubhendi vakabva vati mukanya uyu mufana uyu haasi kufira bhoka uyu anenge akabuda gwirikwiti. Tikanzi yanga cho because ikoko vaingonditi yanga inotoka even vana vamudhara chaivo nevadiki vaindongonditi yanga nevadiki.
Saka zvikanzi koyo uri kurwara sei, uri kuramba uchindini, enda kumba, kana wapora unodzoka kubasa, basa rako rinenge riripo. Ndikati saka ipapo right, ndabva ndamiswa. Ukaenda manje ukareplacewa zvatodawo. Ndabva ndamiswa, ndamira kudaro. I think it was just like a week, 2 weeks I think maybe. Ndabva ndamiswa ipapo, then ndichitodzoka ndikutoona kwana Philip uya pama keyboards ari kuridzawo, ari kudai. Ndasvika pai ndiri mufana kana ndikwanise kungovhoisa chingoni. Ndangoti kana iwe uridzawo umbonipawo nzvimbo sei ndichimboridzawo. Ati ungoona kuti pane paita imwe hapana ari kutaura kuti ndiani akaunza Philip wacho ipapo. Pakangoitika kapolitics kamukaya. Anyway, saka musi wepayday taitambirira kunonzi kuLee's. PaElizabeth, but I mean kumarooms kwekwe taitambira. Saka musi weMonday Mudara ndo pakazoti Joshua vanhu vako, because Black Joshua anga achiri vapenyu ipapo, but Joshua ndiye akauya nani na Philip. Mina ndinoziva kuti Philip akauya nani. Saka Mudara ndiye akazotondiziva kuti Philip akauya nani. Mudara akati Joshua, vanhu vako ava toita sei navo musi wepayday ka, because munhu wese anenge aripo achingoda achida mari. Upambe nepay one for both of you. Mudara, because munhu wese aifana kuti handiti ndenchiuya kubasa, ini handina kudzingwa basa, ndakarwara. Saka ipapo Mudara ndo pakabvunza zvikanzi Joshua toita sei nevanhu vako ava, uyu ndiwakauya neuyu. Mudara anotaura ipapo Mudara atsinge mukano. Saka inda kutoti Black Josh, because vanhu vese vangazviita kunge vasiri kuziva kuti uyu akauya sei. Zvasotika zvanzi uyu ndiwakauya nauyu, saka chii zvikanzi toita sei nevanhu vako ava, because vatuka pamakeyboards. But then vabva vazoti but anyway uyu mufana uyu anoridza futi mbira, saka ngaaende kumbira kwaunoridza nani nevakomana vembira. Then Philip waramba ari pamakeyboards. Saka ndakazobva ndokuenda kwandakaita kumbira. But pay yako bva wapiwa zvo. Aiwa pay ndakapa. So mizvi saka kugona kwako ma-instruments akasiyana kwakatokupa kwakatondibatsira. Dai kuri kunzi ndaingoridza chinhu 1 chete ka, ndakaningirira ndingadai pamwe maybe ngadai ndisitombori zvekufamba kwandiri kuita mazuva ano, kuti ndombogara uku dai. Saka kuzomubva uzoenda pagita manje chii pane macircumstances akapusha here kuti uende kugita what? Wambotaura kuti pawairidza mbira kumba waigara uchipractice neprogram yekubasa. Zvandakaita ndezvekuti gitari ndairifarira because I mean it's something chandakamboona kana kulezi vangu vachiridza, saka ndaingotifarira. But zvekuridza ma-instruments akawanda zvinhu zvanga zvangogara futi zviri mandiri. So ndaida kugara ndichingoziva kungoridza masongs aya. Saka zvandaita ndaenda ndichingonopractice kumba. Program yese yatinoita ndaiziva yese kuti ticharidza yakati. Ndaranga singatombozotuluza program. Hapana kana aimboziva kubhendi ikoko. Hapana aimboziva zvekuti kana taenda kumapractice kwacho ndandingambobata gitari. Yanga iri politics here kana kuti kusabata kwaita gitari? Because I know kuti kumabhendi kune politics dzekuti mabhendi kwada kubata magitari vamwe, not kuti zvemushongo anything, vamwe havatozvidi. Ndizvo zvacho izvozvo. Havatozvidi ende zvitori politics, because unogona kubata woridza zvimwe zvekuti zvinenge zvitori. Saka kungobata chinhu chemunhu, I think kudhara ikoko ma-musicians vanga vasingade zvekuti munobatirana ma-instruments. Saka chii zvakazoitika manje kuzomuvha to guitar? Zvakaitika indaipractice saka program yese yeband inoridzwa ndichipractice yese masongs ndaiziva kuti show kuti ipere inoridzwa masongs aya. Saka ndaigara ndichingoridza hangu gitari kumba. Tapedza practice pai ndoenda kumba. Saka chairidza kuchitungwisa pane place inzi Rose Crown. Black Joshua vaigara kuchitungwisa ikoko. Joshua Tlomai Dube. Vaigara kuchitungwisa.
apa mukanyanga ita band kaika group kanzi group B kai saka ikoko ndo kwandaimbongo nojema futi nawo. Saka group B wanoridza chini? Group B papa ndina kunge ndapindako zvikudaro zvekuti saka ungori kugroup A? Nandiri group A. Ndakazomboendeswa kuti kugroup B kwacho naiko kuchingonobatsirawo vamwe. But then pakutanga kwangu kuridza gitari kuBlack Sun Limited, what happened is that tiri kuchitungwiza ikoko Bla Josh havana kuuya vakanonoka, munhu anga asingamboregedza kuuya kusound check kana kuonekera, saka vakanonoka zvekutoti vakaitwa sound check, papedzwa sound check, paparidza papaine 2 vanhu vairidza vataifamba navo anonzi Happy Bantan, aipinda oita program yake yerege, akaimba Set the People Free namukanya iye. Ndinozoita mumwe musikana ainzi Presister aipinda oita program yake, saka iye musikana ndiye aitanga, then Happy Bantan obva auya. Happy Bantan apedza, then Black Sun Limited yakuita sei yakupinda, then mukanya uzopinda late. Saka ipapo manje time yese yaitika zvese zveBla Josh vanaita sei havana kuuya, saka papaine rhythm guitarist anga aripo airidza naBla Josh wacho naye Dumisani, I think munomuziva. Dumisani akaimba zviri nani tirambane tisina yekunyaminyami, ndiye anga aripo wese rhythm guitarist. Saka ipapo mukanya vauya program yakutanga, Bla Josh havana kuuya, tatoona toti inga mawana ava vanofunga pamwe vakurirwa meno zvavakanganisa kwavari. Saka Dumisani ndiye anga aripo, guitarist wacho anga aripo rhythm check. So ndaranga angodedzerawo masongs aidedzera kuti aridza song yakati, Dumisani akati inini handiiziye, yakati handiiziye, ndiri rhythm guitarist, lead anambobvira ndairidza, andambobvira ndamboningirira ndarauto, because apa Rose Crown kakari kadiki kasina mbokura zvekutoti vanhu vakamira vati kastage kadiki diki, ende mamaiki ari kupika zvekutoti vanhu vanga zvitonzwa kuti hapana pane dambudziko ripo pastage, pane zvikutoitika. Saka ini ndaiziya zvangu manamba esaideiwaya, but ndiende ndinotora gitari nditange kuridza, ndakaona kuti kumba uko vanambuya ndikachikudza kuti koko nenyaya dzedze magitari emushonga yanga because vanhu vaibhiliva zvemushonga time iya, vanhu vaibhiliva zvemushonga zviri serious. Saka ndikutokwata ndiri paipa, ini ndandiri hangu pambira, akati anoziva mhene dzakaridzawo maybe 2 songs dzakaridza, dzapera 2 songs dzacho idzodzo ndaradedzera imwe song, atodhakwa atototi asikuita sei asikuziva. I think pasong hiyo yechi3 yacho ndaranenge angadedzera pfumvu pariseva iyo. Ini ndo pandakati ndoiziya ndiri pambira pai ndakagara. But mamwe maband members kunyanya mukoma wangu Chris anga asina kunyanya kuti komfana Chris bassist, Chris Mchabayo, because he is member yeBlack Sun Limited from pakudhara. Dzansinga kutrust pagitari because vanambobvira vandiona, I don't blame him. So chikazoitika wakazoita sei ipapo? Vanambobvira vandiona, hapana akambondiona nchiridza. Saka ipapo ndaratarisa kuti ari kunzwa kuti mufana ari kuti anoziya song paningiri. Chris akati mufana ame hakusi kudya sadza hakusi kudya sadza unoda kuringiri ndara zvikanzikana achita anoiziya mupe ari apa manje rangati ziGibson iri rifanire kwa BB King iri hana njiri mufana ndopana ndiri ma14 ndabva ndapiwa ziGibson iri ari ndatatanga ndiri pfumvu parisefa. apa vanhu havasatamba kunzochiridza vaona munhu atoridza zvakaipa. Saka ipapo manje crowd vana wembira vachishauta
ndakaningira paipai vanhu vatoshamisika kuti mufana wenyu namukanya akatoshamisika kuti vakatoshamisika. Inini wacho ndakashamisika hana yangu yange yakurova maona neresponse yange yapiwa nevanhu. Ndakugaya pa ndikutarisa Dumisani Dumisani zvakanga agara zvakare munhu asingataure taura anenge angonyarara. Hauzivi kuti ari kufara here kana kuti haasi kuita sei kufara. Saka inini watiri zvakandiita kuti ndifilonge panapa nyaya itaurwa nambuya yangu iyai kuti uroyi ndikati ndikapedza songi kai zvatofarana. Andichaita sei ndara songi yapera ndarati imwe songi tikati ndikuwe ndandauda kuti ndidzokera hangu kumbira tikati handiziye tikanzi iyi kuti ndikatingoridza yechi2 yechi3 ndiyo yandakazoramba ndikati idzi handichadzisiya dzisana. Ungasingadzizive here kana ndaichika aiwa ndaidziziva pandi politics ndo dzandanda kuzokwata manje popapo because atmosphere yacho inenge iripo ingireni zvikuita vanhu nezvandikuona naDumisani akangochikora ndandisingazwisisi kuti ari kufara here plus ndachingori mufano time yacho. So ipapo ndapedza that song mudara uya ati imwe song yakutaura ndokandasvika idzi mudara ndingadzisiya zvikanzi namudara wacho kana usingaizivi chingoridza nyangwe zvawaridza uri ipapo ndimukanya anzi chingoridza nyangwe zvawaridza chero uchipindura nesong chete pandaiziya zvangu sabva watanga kuiridza ndatanga kutoiridza zvainge ingori kubva that time iyoyo that's where everything has changed for me kuBlacks Unlimited. Ndopandakatanga even pay yangu yakatochinja ipapo yabva yatokwira. Wasamizi mudhara was very relieved kuti at least pane pakazodzoka Black Joshua chona ipapo vakatenge vakatoudza Black Joshua vacho kuti Joshua pota uchimbochinja nemufana uchimupa gitara chienda chinoridza kunana Hideout kumachikwese koko I think second from Chitungwiza takaenda kuHideout ipapo pangu watoenda ndada kutochinja na Black Joshua. Saka pangu arikudza kuenda ipapo pacho vanga vasina kunzwa musha. I think vanga varwara. Okay. Ngasirunzwa musha. Lazima cellphone angasati very common. Angasati. Saka kubva ipapo ndo pandakatotanga manje kuridza gitari. Ndakutotanga kuti then kuma studio taenda tonoridza ndonorekodha mbira. America takarekodha. America ndoko ndakagadzira marimba ndakaridza pasong inonzi Zimushari vakomana Zimushari udziko. Then nekuimba mabacking vocals. Kana Timothy inoimba mudhara pamwe kavoice kanenge kari hai kashingira ndini ndaita mabv wana mudhara pana nonzi chiko vechidiki imi vechidiki unofireiko chichimasongesiwa. Saka kuwe kana mudhara wanga usingavhunduke here pakeshtok dzake namudhara namudhara is more like for me I was like a family kwaari mudhara because pandakaenda ndiri mufana and mwana wake mukomana tanga tiri very close tapfuma naye tatiri like brothers taito osanga kutogonawo semwana wake pane pasina mune mchito etoita musikanzwa diki uya kuti unogona kungoita musikanzwa mumwe uya kuti unogona kuona mudhara aona motikari yabiwa yaenda nayanga uyu natapfuma nemwe tapfuma kana aripo anenge yanga ine motikari yake. Saka pane paakazoenda kuuni manje paenda kuPhiladelphia Philadelphia I think akaenda ikoko ndasara ndiri ndega manje zvataimboita zviya mapati kwataenda kuya totonyatsoziva kuti kwakati kune pati asi but motikari manje tifambe because anenge ari manheru ndikati plani ndeipi ndikati rega ndinotsara mudhara makisi Saka wakatora sei mudhara dzichiona bhora kadzi mudhara ndazodziona bhora kuti anenge achiona bhora vari paipa ndoziva kuti mudhara dzikagara dzokotsira pandakazonodaiso makizi ndakaenda. Saka ndakazomboba makizi ndikaenda ndikasvika dzakazombozvibata saka ndimirira padheni ndasvika
ndikasvika ndichipaka motikari iya ndapinza mugaraji mbichana because garaji ranga riri like down saka ndaidzima injini yongoisa muneutral yotanga kuita slide but ndakanzi I think pakufura dzapinda manje dzanzwa ndikazvikanzi yanga ndikuziva kuti urimo ndikuziva kuti urimo wangoenda kupinde mota apa dzikutenderera motikari ndiri pasi pemotikari takahwanda wongohwanda usavapinda vapaka mota ndinanzi vavhura dho kozi ukapinda mugaraji machona paya paizoro nedhoo rekuenda kumain kuri mukati megara tapinda muyama ndichiona dzichitenderera motikari uri kupi ndakahwanda zva makabva muno as Blitz Unlimited ubva maenda kustates handiti then bozo wazomuvha from states to UK I think UK ndaenda 2003 2003 yeah 2003 I think ndaenda kuUK yeah alright saka apa tolomboita jam session ka after jam session then tozotanga kutaura nyaya ku-UK how to survive as a musician and so forth. Okay. Yeah. Endinoba kutenda
nekundichengeta ini ingana sindakurawo ahoyonde ingana sindakurawo ahoyonde nhamo yamaiona nekundichengeta ini nhamo yamaiona nekundichengeta ini nhamo yamakaona nekundichengeta ini nhamo yamakaona nekundichengeta ini wouromba yere iya ine nai uromba yere iya ine nai uromba yere woine ndobata musoro tochema akubata musana tochema akubata musoro tochema akubata musana tochema akubata musoro tochema akubata musana tochema akubata musoro tochema akubata musana tochema ndobata musoro tochema akubata musana With you after these short commercials. Manolio Studios is a recording studio that operates independently and is located in Harare, Zimbabwe. It is owned and run by Clive Mono Mukundu, a music producer, musicologist, session musician and multi-instrumentalist who is better known as a lead guitarist. The studio is renowned for creating exceptional organic content and is highly regarded for its exemplary professionalism. The studio became fully operational in January 2007. It is a creative space where several renowned artists began their professional journeys and received guidance. The studio has produced recordings for local, regional, and international artists. Here are a few noteworthy music projects that were recorded at Manolio Studios and produced by Clive Mono Mukundu. A love song, my lovely country, Zimbabwe. Come on now, Mose. Come on now. Mono. You are the one. Kure. Dangariro imboni yenguva, kana neapo tutungira samaruva.
until may your souls rest in peace. Andini ubachura zapau. Ese pata shika ndindi nongotenga drink koi wewe. Pese pata shika ndindi nongotenga drink koi wewe. Anaenda waendi. Mwari wa furaha mama. Chiuyai mwari wangu muvambe neni. Nilibovu andione andione. Aramba muvamba ndegandi. Pamwe na maiva. But you will always be my baby. You will always be my... Monolio Studio, the harmony of quality and professionalism. Is it based on a true story? Yeah. I mean, ini ndakarirwa na mbuya chera saka it's my biographical. Yeah. Okay. Also means wakoro malili sanga chiti andinokona mai na baba. Malili saruta ndakakurira. I mean ndakakurira kwana mbuya na sekuru. Amai vangu waripo chengetwa na mbuya mo, but amai vacho vanga waripo amba pakufuta. Okay. Na mbuya banda ndaka uside kwa na mai ndakarererwa. Okay. Osa wakura kwana sekuru kwana guvera. Kwana guvera. Sasa ni method guvera ndi kwana sekuru. Ndiye kwana sekuru. Okay. Kuri nini yangu ndi Chinyerere. Chinyerere. But anotozombishandisa pani ngire. Yeah, sadombo tara nyeye ku UK. Most musicians vanoenda ku UK havapfurire mberi nemagitari. Yeah, one of the very few andinoziva vakasopfurira mberi because vabva vasotanga band Heritage Survival handiti. Heritage Survival. Saka chii chinokundikanwa nevamwe kuti vapfurire mberi nemusic chawakazogona iwo kuzi iwo wakazopfurira mberi nemusic? What's the difference? Nyaya iripo ndekuti kwekuya system yacho yakatongosiyana nekuno kuzi mabills anenge achida kubhadhara. Ukatora mashifts acho ukaenda unodzoka wakaneta uda kusorora, vamwe vanozoda kushanda uchidai mabasa akawanda. Saka iyo nyaya yemashift mabills, kunyaya mabills ndoamini, but hakuna unogona kungwafa out of the system yanyanya kupressa, yakanyanya kuwandira mukuti shanda, and then without giving a proper job. Musicians ariko vamwe vacho ndoenda kubasa, vamwe vanoita, but kana usina basa chairo yapa uchida pekugara, uchida kudya, ndo zvimwe zvinosukuna so nitsa ipapo unozokunda vamwe. Vamwe vanenge ane basa rimwe riri demanding, kuda vamwe vari kuita inonzi zvemabasa anyway, ngatisiyani nazvo. But in short, nyaya yemabasa ukoko yekuti munhu anenge akoncentrate nesurvival ndo iri kuita kuti vanhu vatadzopfurira mberi nemusic. But makazozvigona sei manje yonera kubeni? Nemafesi yaingoripo ndekuti tanga tingori pamwe chete. I mean, as team takatanga kuita zviri tiri pamwe chete, vamwe vasati vane mapepa ekugara ikoko. We had a lot of time to practice. And we had a lot of time to practice. Pane muvesi wedu anonzi Norman Musa, iye ndiye akanga aine mapepa, ndiye akatombotibatsirawo kuti titange kuningirira. Samini ukawanisa mapepa wakwanisa kushanda? Musati mane mapepa ndo pamaimine time yakawanda yekupractice astereke. Na Paul kuzinya, anonzi Paul kuzinya mwana airidza natonga imoyo.
Akaridza pana Samanyemba. Dia drama kari zvinotoridza naye namukai. Kana makamboona pai. Ndakauya naye pana muna Shweta takaita tese namukai 2018. Yeah, saka I mean we had a lot of time to practice. Panguva iyoyo I practice and I used to practice with him a lot. True sometimes. Yeah. Mudzenguva tichita ma recordings. Ndomboridza bass. Yeah, tichidza drum. Just like ngotanga dzimwe music was different. Then the boys rese takabatanidza kune vamwe vakomana variko anatenda Bashi. Anoridza mbiri anga aripo futi panguva pato iyo. Yeah, so we manage to practice a lot nguva iyoyo. So ndipo makatanga Heritage band. Yeah, mundarawo time yacho iyo I think vamwe vanhu ku America nonga mapepa anga asati aita boss saka mundara aiwe ari one ku UK mamangombeka as a band. Tangomuridzira. Ini ndiye ndakapractice ngiri program yese ne boys. Takashanda nevanhu vakawanda. Even though even ana Fred Gwala vakambouya tichivaridzira. Bosa maitobheka even mama South African artists. Kwete kuti maibheka namanje because hani band richiri. Saka munotobheka even ma South African artists. Even vamwe vanobva kuno anaendi muridzwa tinoridzira futi. Bosa pane mama artists anomboya ku UK vamwe vacho vanotouya vasina maband. Mwaridzire mimi. Baba Harare na endi muridzwa. Takavaridzira. But some music industry in Zimbabwe kubvira kudhara kusvika up to now. Most people are not aware of politics when it comes to mari and welfare of band members. Iwo semunhu ane that experience munhu akapinda music industry ari teenager ari kamwana. What's your take on the welfare yema band members? Ndoona kunge vanhu vanenge vachitungamira maband awa they have to respect my musicians aya. Because kana tiri pa stage tese we are one family, we have one goal. Yekuti tinakidze vanhu. We are entertaining people. We have to help each other. Kuti handisi kuti munhu ngaatambire mari seya boss kana kuti kudidi. But boss wacho ngaaitewo make sure kuti vanhu vake vari kuridza at least anenge ainewo motikari, ane chekufambisa, ane pekugara. Maona zvikadaro I think hakuna munhu futi anozomboita achida zvekusiya basa kana kuti kumboita sei. I think zvinoita vanhu zviya zvekuti vamwe vanenge vakuya nemamwe maideas ekuda kuungira inyaya yekuti vanenge vachiona kuti hakuna kwavari kuenda. Yes, vari kuwana mari yekubhadhara rent nekutenga chikafu, but nyaya inenge iripo ndeyekuti munhu ada kutengawo kana stand, ada kuvakawo imba yake obva mukuroja. Iwo unganzi uri kuridza ne the biggest artist ari kunetsa mazuva ano muZimbabwe. But iwe uri kuroja, uri kubuda pamba uchinetsoka, unotosvika kuya kuti wasvika kushow kwacho sikatanga kuscope kuita boots kuti ukwire pa stage nekuti wabva kuchitungwisa kune jecha. Hauna kana motikari yauri kudrive. Maona. Saka kana uri munhu ari kuleader band kana uchifarira zvinhu zvakadaro uchiona zvinhu izvozvo. Ndoona kunge mwoyo wako unenge usina kunyasomira musha. Indotoona kunge zvakanyanyira kuma African musician vari big ndo vanonyanya kudaro because mukaona kana inonzi UB40 zvinhu zvavo zvinenge munhu atori nemba yake ane motikari yake ari kufamba. But muno vanoda zviya zvekuti mukuru ndiye anowanikwa achanzi asvika anzi chiko wedi rinoshandiswa anzi mbinga. Mbinga yasvika but ushande tikakusiya uri wega ipapo stage pasina umwe wesa zvinofamba sei. It seems like wembira ndo vamwe vanotonyanya kubatwa rafu wese because vamwe vacho vanenge vanoridza kumabira anzwa kuda kubvunza mari otanga kunzwa utarangira matara angu navanhu vanoridzira vacho kana dziri n'anga otanga kuvhundisirwa spiritually. I think kusaziya chete ngirini, kusaziya mutemo yengirini inonzi iko yedu yatinayo Music Association inonzi vana Zimura vana National Arts Council vanofana kuita maprograms anofana kuita anoto educate those people so that vave neruzivo because vanhu vakawanda vanongoti vakatanga vatomboziva kuti maybe iyo ngirini yacho organization iyo exist. Vamwe vacho vanenge vasingatozviziva. But chinonetsa manje maorganizations ane different roles like Zimura ndere composers shit.
Okay. Saka kana usiri composer you can't be a member. Okay. Saka ndo sapantodo imwe futi organization kuma associations kuda kusimbiswa. Then musicians educate because ini zvando vanzofarira kuti musicians apinde music industry vachiziva. That's why even panoita interviews ndoida kufushunura zviri behind the scenes because ndoida kuti vanhu vanatsoziva kuti munhu kana achipinda music industry unatsopinda achiziva kuti mune maproblems 1 2 3 pakadaro unopinda uri wakangwarira pane kungopinda because uri kunze zvinongoita zvinge zvese zviripo vanhu varunakira pachinoitika munhu vamwe pane zvingoda kuonekwa maona zvazvokuti unotanga uchida kungoonekwa usati usingazvitore serious zvotozoita zvokutoti wakutoplaya role yekuti wato full time musician and zvinofanira kubhadhara. Music inofanira kuraramisa vanhu ibasa rangofanana because kugadzira song is not an easy thing. Being a producer is not an easy thing. You have to sit, maybe when you're doing like minimum tons of mixing. Mixing apa unotanga kana kudila nevocal remunhu zvimwe zvavanozonzwa kunzwa pasiri zvinenge pana production at times, not every time, but at times producer ndiye anenge atoita everything. Uzo mwacho anoya asingatombogona kuridza kana gitare kumba kwacho asingagona kugaidha futi paarasika umucorrector physically then uzocorrector digitally wapa machine basa racho rakaoma. But our production ndokumwe kwadhakwa zvako when it comes to money because kudhara vanhu vaiwana ma-percentages ema-record sales. Manje hakusina ma-percentages in fact hakusina ma-sales emusic. Saka ka$30 kanenge kabhadharwa kaka that's why uona maproducer mazhinji ari kupera akungoenda kudiaspora. 23 na 24 pakabuda more than 15 maproducers. Mazita makuru cha. Because anyway it's a story for another day. But angoti dongoti vanhu vazive kuti music industry yakamira sei. Of course you can survive but panoda strategy. Unofanira kuti unge wakatorongeka in terms of kuti uone kuti mari iri kupinda sei nekuti hapana ndozvane ndichiona kuti maorganizations aya they're just there somehow kwandiri ndinoona kunge angori malinches anenge akangouya kuzoita kunge inda dziya dziriyo zosveta ropa unoona unoita zvinhu zvavakuita sei because chavari kubatsira nacho cheap besides just kungoti ndakanzwa zvimwe zvaitaurwa kunzi anzi macopyrights vanhu ngavabhadhare kuita sei whatever 150 ichipiwa hani inozoenda kupi. Vanhu vacho vari kubatsirwa nei ivo mamusicians acho iwaya mamboziva kuti gitara ariwana kupi kana string chaiyo. What are you helping them with? Nothing. Hapana. You're just coming to zotanzi kutora mari mukadai kudai but chicha muri kubatsira. I think they need to do better. Pakaonenge waenda treatment yauri kuwaitwa kubhendi kwacho kuitwa unge hamena koko unenge uchinyengera unoda basa una chimwe chinhu chekuita sei chekuita then boom wazoita. That's why Lina Dempo anga asingade journalist nezvimachi because iaiti pandanga ndichiningina mamusingaite sei. Neona pamuposta pake painonyorwa kunzi no cameras no photographs. So yengeti nyaya yekuti pakatanga akamboignore nemedia vachimuona sasimuka manje vakuya zvazvezita ndozvinotoitika izvinezvi nyange nemamwe maradio stations ezvinoarimo ivana udidi aya very corrupt vanhu vanoda kana usina kuvapa. Ndakamboenda pandakauya ndichiita album launch yanchi unotoburitsa mari kutoti zvinoita kunge zvinonzi jukebox yekuti unoisa mari so ikatopera unofanira kuisa futi. So you mean kuti uridze kuti varidze music vakati varoda mari unotozwa FM unotomupa chekuseri otherwise munongonzwa iwo mamusicians enyu aya mabig vanenge vachingoridzwa ndoinonzi payola uchingotsikirirwa internationally it's a problem zvayo it's a big problem. Muzimbabwe dai vanhu vachizongonzwawo tsitsi because mari yacho pane pasina manje havanzi tsitsi yanenge achitoti ndinguda kudyiwa kwangu maona saka then zvakutoita talent rakawanda ririko but vamwe vanhu havakwanise kudzibika because kana pane time iri kunyora talent this period yatirinoika it's sad
Because time yemarecord labels kazvanzi is kuti wairekodwa for free, still free zvai, it was a loan zvayo. Yeah. Then mari yozotorwa masales. Manje zvinozi kuti any recording you have to pay mari. Because kuti urecord through a loan futi masales akusina. So hauchakwanisa kurekodwa for free. Because pepe handi vaito scouter talent kuti unoenda kumaprazi. And unozoti the funny thing about music, the best talent inowanikwa kuma areas yanowanwa Ntambura. Ndokunowanikwa the best talent. Ukaona talent inowanikwa kughetto, kuruzeva nekumaprazi. Those 3 areas worldwide, not just in Zimbabwe. Even ukaenda kuJamaica, ukaenda kuAmerica chaiko chaiko, ukaenda ku any country yawaenda, 3 areas dzine the best talent. Ghetto, of course kuna America wana ruzeva like no. But kuri muZimbabwe ghetto, ruzeva nemaprazi. Vana maghetto awo zvinoitika ndezvokuti kune the best talent. Inyaya yekuti chika nyaya dzinoitika mukurarama kwavo haamboita 2 minutes kuti angokutsanangurira ngirimi zvakaitika nezuro muupenyu hwake isong, zvaitika nhasi isong, even inyaya dzaronzwa mukombe isong minus, because you have to have saka handizvo izvo zvinozoita kuti munhu kana atanga kubudira anotanga kupererwa. Wagarika uchagara kuya wakuzvitauri uko, wakutamba nevamwe vanhu vasina wakulingana nevamwe vanhu vasina. That's why I think Bob Marley, that's why I airamba. Yeah, because Bob Marley, the trick of Bob Marley, I think that was a powerful trick. Because Bob Marley, I know change my friends, pake kamari. Vanhu vakakura chitamba nawo wewe. Ndo vakaramba chitamba nawo. Ini pamba pake ndakapaenda last year. Aitogara invite maface ake mughetto wacho isikotamba bhora. Saka angoramba angori varombo. Ndo panobata link. Sanga singapererwa. Mutauro wakuitwa chimanje. Ayatenda futi mashows evamwe. Atobuda ari muAswad, band reAswad, atori mucrowd achitonakira. Ende ukada kutarisana Michael Jackson wangoenda that ningi futi yekuti Michael Jackson thriller ichipisa. Achifamba nemabodyguards but aenda kumashows evamwe. Pano pakatobuda ari mushow yaJames Brown, atori muaudience. Unodzidza. But muZimbabwe atisa angoita mbiri chete mbichano haufiwa kwamona kushow evamwe. Saka vazhinji manje ndosa uchizoona kuti times anosara aine huremu hwemasongs akareleasa 10 years ago. Unofamba wakaunganirwa nemabodyguards. Waita sei? Anenge achida kukuuraya kuti kuridza ungaurerwe kuridza marecords. Ine vamwe vanhu vangoda maselfie chete. There's nothing wrong with that. Unoona kuti chika kuve musician hazviro kuti hanzi wato mwari kana kuti wato zvimwe zvinhu. We are artists. Ibasa rakangofana nei. Vamwe vanozozvinyanya kulevel yacho yavanozozviisawo zvavo. Vanozozviisa pamusoro pamwe paya pekuti unozopedzira futi wakutodadira vanhu vacho vari kukuisa panzvimbo iyoyo. Saka ukaona wakudaro ziva kuti wakurasika. Pane zvimwe zvekuti unozonzwa vamwe vakuimba zvimwe zvinhu, makuimba zvinhu zvekuti nyashi, makuimba zvechichichi, kupererwa. You don't have apo wakuassociate nevanhu vaya vanongoita izvo zvekuti ndo kwamunenge muri muchiona vakadzi vaya muchidaidaiwa. Takutanga kuita kuenda kuNigeria, kuenda kupi like identity chinhu chikuru. Yeah, but pari panyaya identity manje papapo wamboibata nyaya mashows ekunzoko. How important is it for an artist to maintain his identity, especially you have played by international stages? Identity, mungona, the only people vakaridza international vandoziya inini paZimbabwean artist ndi Thomas Mapfumo, Oliver Mtukudzi, Stella Chiweshe, Johnny Somaraire, Bundu Boys, Effort Mjuru, Bundu Boys. Do vanhu vandoziya nemukomba yaya nemukomba ivari 7 do vanhu vakaita international because havana kutorwa netomapromota turi kuUK tuya tunenge tuchida kungogadzirawo mari. Those people are not promoters. Vanhu vaya vari kutodawo kutomeka mari nevanhu vavanenge vatora kuya kuti vavaunze kuti vanenge. Saka and these guys kana vabva kunogwa vachienda kuUK koko vari kusongonoridzira ke same crowd yeMaZimbabwe tingati international. Plus ndo zvinokuratidza kuti you're not standing for anything chino attracta vamwe vanhu vari kunze kuti vakuzive. Andimukunzwa iva munhu wekuti unoita musician uya wekuti une une something chauri kupa kuvanhu kudzidzisa nekudai zvinhu zvinoita kuti chibatanidze vanhu kana kuita sese. But izvi zvimwe zvinozoita vamwe, that's why muchiona kuti I don't know kana international yavo haisi international because ndikatarisa mamwe mashows ataita namukanya anenge akazara varungu. Mwe kwacho taigwa takaita tour 6 months muAmerica muya kwese kwataiteridzira varungu vega vega.
kwete kuti maboy unotoona 2-3 here whatever, but unongochiona varungu vanenge vachitotenga masidi vanotoziva kuti who is Thomas Mapfumo. That's international. Handiti mukuona izvi kuita GT manzwa manhanga matete GT irutopisa ende aibude mustyle because kai original ka munhu wese haumufose kuti tamba, asi kuti anofunga kuti ndotamba sei, andimona. But pane dzimwe music dziya dzinoremera vanhu kana kutamba chaiko, dhanzi racho chairo hasiye kuti oita masteps api pakutamba, because hazvisi zvinhu zviri mari. Kunenge unotozoona vamwe vanhu vakufosa, ndomboona vamwe vachitooneka zvaunenge uchazvityora nekuda one fun question, pawakaenda kwamukanya song yakamboda kunetsa pagitari wangati yakambondiremera pagitari ndei auzoshaya wari kuti unozoti toripo dzakatowanda ndipi yakamboremera pagitari ini kwati kuna kamboremerwa nemelodi yapi kuti tirere saka yakamboda kuomesera ndeipi song? I think it's Chamtenguri. pakaurwisa ndepavi pava Joshua Tomaidu. Okay. Another Chamtenguri. Joshua ndemwe anenge Pilani kama melodies. Why create my melodies akaita? Singaite magitari ya Joshua he was a melodic nge. And airidza sina kunge. Kuti hazina mistake ni zvimani ngina vaibata. Yeah. Uchinosola amunomboridza message. Patakaridza tese inoti zvekuti timbendi mweshete. Iyo pandakaonekwa pacho ipapo. Ndiye angari palidi. Angari palidi. Iye John na Story na Bla Joshua. Vese vairidza. Musi weshow yacho kubulawayo kusito. Okay. Ndo time yandakaita encounter ngeni. After that ndo so zvongoti wakadzidza as a guitarist from Joshua from Mai, from Jonas Story, nemama greats akaridza namukanya ndezvi. Wakaridza vanhu vakawanda vano Ephraim Karumaro wasvika ainda. Aiwa angatoningina we. Ko Ashton futi anganikira. Angaenda. But pama songs kakuzoridza dzimwe nziyo dzavakaridza. Ndati unozotora kamwe ka few ke zvinhu zvinenge zvakaita sei. Zvanenge vakaridza because ucharizoridza but then uzongoisawo zvaunenge uchiita sei. Zvaunenge uchizoisawo mukati. But I think wandakanyanyo related to more is Joshua because ndiye wandakashanda naye. Okay. Tanga taitowirirana zvekudaro padzakazinga dzakurwara pacho nyazvingina. Toribo. Sometimes kana ndisina mari yechikafu dzotonitenga tikaenda pato pai. State kashandisa mari kanzvimbo. Mawina wakachoboka pai. Watenga fashion zako. Watenga hembe, dai. Usadzaito mugama pai. Apa ngotenga chikafu taenda zvidu tiri patoka. Ngokamira kuti mandi isvike. Ufamba bo.